Ndauya pano andakupenda property set ndauya nyaya yemkwasha andakupinda nenyaya yemwana. Alright. Nyaya yekwasha ndapia nayo. Uyu boyfriend ndio ndatiuya nevanhu vakarorera. Uye utaure kwamama uchiti kushikora. Mwana wakaitisa mwana wake. Izo shanti. Hasha TV nyaya sezvadziri. Amurongo wakandifonera. Aiwa. Kuda kunzwa nawe ndisikonda pana zvataurwa. Ini handina pana kutaura kuti ndatumwa. Ndokunga pana pamamwe ndibvunza kuti watumwa here. Hapasipo pane nyaya. Tati wewe kusimuka kwako watestifya uchiti chii? Alright, ndataura ndichiti mandinovaziva vabamukuru ndinovaziva. Sekuti nini sisi vangu ndaitoenda kumakwava mama saka ndiwakapuwa pfuma iko watiwanga uripo ndiripo naiwe kana vachita vaziva mukuru avanenge vachinyika iwe moteerera zvatikubvunza ndakubvunza kwete ungoita unge redio ndati zvawataura kuti ava vakaroora uripo ava zvavaramba wani ingandati mama vanga vasipo iwe ndowakuziva zvokuroorwa kumwanasikana ndakatupiwo yasizi nani ava vati kudi baba wako wati kudi ando baba wako era ndikuti wachitupa chako saka vati kudi ndotoisa kumapurisa unoenda kupolisi ondoditeni ondoditeni uno wachitupa chako unorara kumvuru izvi zvandinofamba une chii chinoratidza kuti unonzana unomudare hamuwiro muchida kuita zvokushamisira wanzwa kana kuya uzopiririra zvinhu zvausingazivi ndosaka muchitorwa mhiko yekuti uchataura chokwadi wanzwa here musikana usaite zvokutamba nesimunu nosungwa kuya kuzopiririra nyaya usingazivi variko akatoenda kumajeri nenyaya idzi saka ibva ipapo ndogara kusagara kumashuro sumuka ipa kuda kuzokuona musati waenda iwe mai mama vataura vakubheruvhetiandano vekubheruvheti anditezvara nditezvara vati kuti munhu wese anga achipiwa zvinhu wasina kukotsira vaivadhandisira aiwa vati vakandiona kamwe chete ndikazouya patakauya vakatotibvisa aiwa ndisikuwedzera takabvisa mari kamwe chete ikabokuoneka ndokukabvisa aiwa unopindura kakatoke chipiri iwe mai unopindura zvanenda ndizvozvo hautaura zvomunodaiwo ndizvozvo sandokubvunza kuti iwewe pavataura zvepfuma vati kudii pavabvunzwa zvepfuma vati aiwa pfuma yakabviswa asaina ndati ivo vati kudii hatikuda kunzwa zvako iwo vati kudii pafoni vati kudii aiwa vataura kuti handikutoshamisika kuti vari kuti havana iwe usatambika shuwa shuwa tiri mudare ndizvozvo aiwa bati kubvisa takabvisa handiti vataura kuti haunakubvisa haina kukwana ndakambobvisa iwe mira usaita ungorwara dzinonziwa kukwana kwemari nekusabvisa zvinhu tu zvakatosiyana iwo vataura kuti hauna kubvisa naimi kana ari macho naimi vati kudii anzwa ima muna kunzwa kwakudiwa kana masagwere ake newa hauna kubvisa tazvinzwa zvichitaurwa kuti haana chaakabvisa akasvika achikumbira kunyika kwemukadzi zverora zvinotaura kuti akaroora saka wese aiwa ndo zvataura asi zvisiri iwewe ndakukumbira ndati ndipewo documentation pawakasaina kuti wabisa mapepaareba chagama mati makore ndo awandisa aiwa 2017 asi nhaurwa iripo pamusoro echangame nhaurwa iripo tichitarisa nyaya iri panapa aiye vana mai ava ndo vakuita dare vana mai mari yavo isusu takabvisa ona mwanangu hodoni teerera murawo unofamba nekuti baba namai pamwe chete unopanzisa vana munouya pateno baba
mwakana vakaparara vanosiya vana akafa yabara wazinzwa iyeyo anofanira kunge angave mudoko angave zero ripi ndi baba saka ndiye wacho anodya pfuma ndiye wacho anomira sababa zvinewo takubvunza kuti baba waukaenda unopisa pfuma yako uchipa ari kupi ende uyeze pamaisandana nababa iyeyo pari papi iwo ndakakutarisa ndikuona kuti munhu anoziva murawo munhu akadzidza zvokuti you just don't do things without proof. Andidika saka pa iwewe tiri kukubvunza tichitevera murawo wekuroorana. Mwanasikana haagone kuenda kunorodza umwe mwana. Panomira mwanakomana kangave kadoko ndi baba ivavo. Saka apa iwo ndiri kukubvunza zvese zvataurwa izvi. Tiri kukubvunza kukupa kodzero yako kuti tizasipise mazwi yako yauri kutaura kuti ichokwadi inini ndakaroora. Saka ndabvunza kuti ndingaonewo documentation kana kuti agreement ndobva taziva kuti signature yakasaina apa ndinini. Saka patoda tizive nokuti varidzi vemunhu ndo vacho vari kuti iwewe havasi kukuziva. Saka prove yourself kuti who are you. Ndio mukana watakupai muri kuona vanhu vese vaya mudaramo vanoda kuti vatongwe. Saka isi chitaurira nhau yenyu yamhangarwa pasamoni tipedze kuti vamwe vapinde mudare nokuti apo mese makatumirwa masamoni and you have acknowledged kuti samoni rakauya manyorerwo yarakanga rakaitwa. Pane phrase iri kutaura kuti uyai nevafakadzi venyu kana kuti nemawitness yenyu vese vane chekuita nenhau iyi. Saka ndiri kubvunza kuti iwe wauya nani? Inini ndine vakoma wangu uyu ndo mukoma wamai vaibvoni mukuru uyu akapfeka iti tsvuku. Saka ndiye ataura kuti uyu asi mukwasha wedu tivaindi vatana umwe uyu mira ndazinzwa mauya makadaro muri kutaura kuti uyu asi mukwasha wedu. Alright, fine. Ko baba nokuti hamuna kubara mwana uyu muri mega vasikana. Baba wacho arisara ari kuti ndi baba ari kupo ndo afona ndiye apupura achiti uyu hamuzivi. Iwe Mike foni yasvika waiziva munhu angachitaura? Aiwa, foni ndainzwa mama. Ndiani wako? Nditezvara vangu. Ndatezvara vako kureva kuti ndidzo hama dzavhoni dzakasara dziri kurarama nhasi. Ndizo zvese. Saka iwewe kwaukaendesa pfuma yako waukapa ndiani? Hayo ikoko kwatezvara ndakabvisa. Ona uko kwatezvara pane chinonzi evidence. Iri raunzwe pane chinonzi evidence iri tangible inobatika. Apa tabvunza tapamukana wekubvunza hama dzemufi dzakuramba. Wazinzwa here? Aiwa, ndazinzwa. Right. Dzakuramba iwewe being wise as you are to know the jurisdictions and the rights. Mazuva ano kana nemi mugere uko kana muri kuita nhau dzenyu nyoreranai pasi, especially panororwa munhu. Haisi nyaya yezuva rimwe chete. Pane musaridzwa pamwe anenge ari kutaura dare anofa nguva isati yakwana. Munoburisa pepa iroro ndiro rinodzimura rinotaura chokwadi. Vamwe vane unjire vanotaura haana kubisa woburitsa kapepa rinokusunungura. Zvino iwewe ndakubvunza tangible proof evidence yokuti chinditaura vese wati atezvara avo atezvara newo wavanza vachitaura. Aiwa, ndanzwisisa sevadaro. Right. Saka iwewe
atezara vaukapa ndevapi? Hayi ndiwo ava vamwe chete. Alright. Saka nawo iripo tichangamire pamusoro mambo. Ini nanguva kuona kuti waste time kutenderera nokuti tabvunza pese patenge takunyatsonzwa kuti wakabvisa mari here iwe wakanyembera kuti wakabvisa. Tipo chinoratidza kuti wakabvisa. Teerera. Tipo chinoratidza kuti wakabvisa uri kushaya. Tipo anoratidza kuti akanga aripo pakabviswa mari hapana rutaura chokwadi. Saka hapana chawakadari ndozvaraona. Saka atezvara chaivo varamba kuti havakuzivi. Hapana chawakaita sei chawakabvisa. Mira ndakateerera usikuteera kwangoita. Saka iwewe ingotenda kuti ana mai handina chandati ndatanga kubvisa tatanga kuzivana nhasi ndiregererewo ana mai wotangira ipapo uchienda mberi nyaya yako yatopera zvino ukarambochitenderedza vanhu muraundi so unofana kutokudza vana ambuya vakwana nokuti une mwana akaberekwa nemwana wavo mangwana zvinozokunetsa usaite stable ndana ambuya vakwana tovaka ukama navo ugadzirise kunyepa hakuna chakunobatsira manyepa anongobuda pachena chakwadi chinomira cheka aiwa tichienda kwachihotawo sekuri batsiro nepane agreement yatakatonyorerana aiwa ndakadzokera tikatonobhadhara umbowo uripo mangoma maiki ndauya nemunhu wandakanga ndinaye musi wacho. Unogona kufonera kuti patisoni wacho kana ikaita. Hakuna wafonera. Takatoenda katanyorerana agreement. Yekuti uri kufarwa kubhadhara rorara ifoni. Pane rodhora ndakawana ndatouya naro. Takatodzokera nababa vangu. Anogona kuramba. Chiterera tiri kukupa mukana atidi kudzinyirira munhu wazinzwa ndiri kukupa mukana kuti utsanangure uzisunungure kana kuti uzisungirire wega mese muri vana vangu asi nhau iri pano ndiyo hanzvadzi yangu yaari kutaura mire munzwa wozokuradzai ngetanakaina aine zvainazvo mire munzwa mama uri kubvumirana nazvo here kuti patsono yaaitese afonerwe anogona kuramba ake but agreement nayo aiwa pepa racho nditori naro hold on pepa racho nditori naro riri kupi ndainditorera namba dzapatisoni iri kurevei Halo Magadi. Chiripon Magadi. Ndi Patson. Ndini. Muri kutaura na secretary kwa mambo makopeka. Tiri mudare pa kesi ya Tsitsi Nyandoro versus Mike Musarurwa. Ndizvo. Munovaziva here vanhu vandiri kutaura? Ndazi. Tsitsi Nyandoro ndiani wenyu? Hanzvadzi yangu chaivo. Ko Mike Musarurwa? Ndimudziwe. Ko zvaari kuti hanzi mune bepa ramakamupa relisti rekuti aende kunobvisa. Ndina handimudziwa handizve kana handimudziwa. Uye zvakuti mari yacho akaunza 1 yerora yaivhona mati oda halo muri kundinzwa here tati Mike ari muno mari kuti imi munozviziva kuti akarora ivhoni maivepo imini ani Mike wacho andori mapepa autoti kumanyora panapa ekuti achazobvisa ko murume waivhoni wacho anonzani ko
Kennedy. Mike. Ko Mike Msarugo. Ko hana mwana here nemuzukuru wenyu? Zvemwana ndakazomboona muzukuru wangu pandakadika achiuya achiti ndine mwana naye asi handegwa kudzira ini. Zvepfuma nechii hapana chamunoziva? Hakuna chambokudzira ini. Aiwa maita basa. To pay money for Ivona. 3,000. Pasina 3,000 property aisupewa. Yaivhonika. Aiwa ndozvakanga ndakawirana. Asi takazowirana tikati aiwa inini ngatibvise kwanamai. Pamusoro pangu ndachikumbira kuti mumbounzawo kana wandakaenda naye ambotaurawo taisa tataura natezvara imboteera tataura natezvara vakandabva kuzika mana ambuya wako vari muno vati vakangokuonawo segomba rakangoitisa mwana wavo mwana uyu sekuru wangoitaura futi uchiti patisona anokuziva ati haakuzivi saka kana nharo dzako aiwa pamusoro emambo vari kungodaro zvavo sekuru avaka tatitorire chikwereti chatakakweretesa bwashawo akatonowasira motikari vakatoti pamari yenyu makanga makapa uyu vakatononyorerana kwamambo kwamanyaira uyai siranga pamusoro ndokudzosera kumashure ndakuti muone kuti ndaenda agokutaura nyaya yemota ndonzwawo rutivi rwarastaman zita ndiani? Ndinozi Thomas Sakutukwa. Thomas Sakutukwa. Thomas Sakutukwa. Yes. Right. Thomas Sakutukwa. Wauya pamberi pedara kuti utaure chokwadi. Chokwadi chinosunungura nema dzikusunga. Zvinove zvinozokonzeresa kubhadhariswa kana uchinge wanyepera dare rino. Ndakukupa mhiko, ndakukutumutisa ruoko kuti upe mhiko yako. Itaini Thomas. Inini Thomas. Neseneme yako. Sakutukwa. Sakutukwa ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Yes. Wakasunungura kuti uudze dare rino zvaunoziva pamusoro penhau yaIvhoni Napi namai Musaruro. Usaka wataura ndipo wakafona namba yekuti 0772 691 772 691 522 ID number 63 1011 214D47 Murewa kutoka Kwamangweni. Kwamangweni. Tunowaziva vasinganyepe vanhu kwamangweni. Saka unogara kupa? Indogara kuHarare. 2313 Korobra Harare. 2313. Korobra. Phase 3. Right. Endelea mbele hapo. Right. Chokutanga kutsanangura ukama hwangu. Kwandiri ndite zvaro. Hanzvadzi yavo anonzi Angeline Musaruro ndiana ndakaroora ini. But akashaika. Vangu vakaroorana naIvhoni Napi. Akashaikawo futi. Taigarisana mazuva iwayo indagara muAshton Park iwaigara muNebhori kumhiri wacho. Saka ukama hwangu naava tatiri kuti vanhu vanotyidzana zvakanyanyisa. Saka taimura kuyambuka tichizosiyana chidaiso. Saka tatiri close limits. Saka nharo ndazwa ichitaurwa zvaya ndikungwa zvaramba pane kuita sei
asi pana madhara ndobata pekuti Ivona asita ashai ini nadzimai vangu takakwereta kumba kwaavo ava naivhona ndovakaita chikwereti pakazoshaka Ivhona adzimai vangu vachiri vapenyu ndobva taenda kunhamu takanosvika kunhamu kwamanyaya iyo initially takanongodziviswa kuti tipinde mumusha handiri kunye munhu akazopindira ndisabhuku mumusha ikoko akati no kana vanhu vaya kunhama havadzivisi kuzochema munhu munovaregawo chema kana kune nhaudza muda kutaura muri muzotaura handiripo semukwasha tobva tanopinda mumusha vabva tazochiviga munhu tobva tazounzwa kuti mufanira kudzoka kunoku zvakati zvezvo andakadzokera ndindaidhirava mota yacho naava nababa wavo tikanosvika pamusha totokwaziva kupasvika patasvikaona sekuru Patterson tikati tadzoka sekuru zvikanzi no imi muri kuti makaroora paguteu kuri ava ko zvana amai hamuna kuripira munofanira kuti mubvise by then sekuru Patterson vaitaura na vamwe vatete vekuchirenzi Roslyn saka muswa takanosvika izvakanzi avo mwese wakundikana kuya Roslyn wachakatofunira kanzi aiwa Patterson ndiwe mukomana mukuru ita basa racho uri the unfortunate part takandoti baba vaava ndo vanga takanyorerwa zvishuwa bepo kana vese Patterson akuramba zvavo vanaro bepa ratakanyorera ndiswa bepa rakaenda nababa baba wakazopona ndo vanga vari chifu pagutu pamusaruro saka wakapunduka zvekuti mapepa acho atozopasa kuti taakwanisa kwawana asi vanoda kubata sekuru Patterson tipoda eso izvi isitata chikwereti ini nemukadzi wangu sekuru Patterson akati munofanira kuripira chikwereti chani chaivhona tikazva tochiripira kuna ani sekuru akati no imi kuti muendesa paguta hazviite munofanira kupa kwandiri tikati sekuru mari hadina but ndine motikari mota yangu inini Toyota Corolla white tabva kunoita zvavo ava ndakadzokerapo ndega ndikandosiya mota iyo ndikapa sekuru Patterson ndikaenda pachief ari pamahusekwa zita racho ndoranda kutaza kuregara pari varekodzanawo ndikandokutobvunza ndikasaindira mota yangu neafidhavhiti akandikomishinira ndichipa sekuru Patterson mota yange rechikwereti tatakutora kuna muvhona ndozvandinotaura pamberi mwari nyaya yauri kutaura iwe sasawira angadi muvakidzani weuyu muchiwirirana ndobva wamanotora chikwereti kuna Ivhona ndizvo ndo ndiri kutaura ngati ndiivhoni mumwe chete ndiye murume waIvhona iyo nhau yemotikari yaukabisa iwe waenda Ivhoni aparara ndiyo yaukaenda kunodzorera chikwereti ndizvozvo chaizvo kuna Ivhoni ndizvozvo kureva kuti nhau yawakanga uri kufambira uchienda uku iwe wanga uchizvigadzirisa upenyu hwako kuti mufi arege kuenda iwe une chikwereti chako ibaba ndoirane mama hapana nhau yekuroora iri kutaurwa pano nhasi uri babata ipapa ndapazwa kwamataura pamusoro emambo matadza kundibata zvakanaka ndakati ndakaenda rwekutanga tichienda kunhamo ndikaenda rwepiri ndine ava nababa vavo tichifambira nhaurwa dzikunzi hamuna kubvisa zvekwamai makabvisa kwaguti tikatozvibvisa mbama sekuru Patterson ndikandokupinda izvo ndomuziva saka pauyowe uri kusanganisa sei nhau yechikwereti chako nemufi ndiyo yauri kutaurira dare wadi kutaura mubvunzo uri kuti chii chakabiswa mukuroorwa kwaIvhoni anditowazinzwa iwewe wauya wakutifidha nenhau isinei nenhau iri kutongwa mubvunzo wandiri kuda kukubvunza iwewe uri kutestifya here kuti iwewe hama dzemunhu dzataura kuti isiso hapana chatakaona iwewe sawira weuyu ndiwe waakuya nenhau yako yechikwereti chawakanga watora kuna naIvhoni chaukaenda kunogadzirisa
pakurohwa apa ndipo pane nhau yavagarira amai vaIvhoni. Wanzwa, amai ava vagarira nhau yaIvhoni. Panhau yaIvhoni ndipo pacho pandiri kutaura kuti Ivhoni anga akarohwa ndizvo. Right. Zvakanga akarohwa anga asina mwana nemurume wake ndizvo. Mira. Mwana uyu akasiwa naIvhoni, baba wake ndiani? Mwana akasiwa naIvhoni. Mike Musaro. Yanga iri mbavha, yanga iri madhiri yake naIvhoni. Vabereki vasingazvizivi. Saka apa vabereki vari kuda kuti vazive mukwasha wavo chaiye. Imba yavakaendesana kumatare imba yani. Andinorombo dzimwe nyaya. Mirira ndati iwe mukwasha iwe. Imba yamakaendesana kwawakamuka mukabarira uyu mwana akasiwa naIvhoni. Maigara muimba yako here kana muimba yaTezara? Aiwa mangu. Ndio kwacho kukuma kwani? Kumeborini. Imba yani? Imba yataitogara ibasa. Ndati aTezara vako kana kuti Ivhoni aigara mumba mani? Mangu. Imba yako? Oya wazoti vakadzingwa ndiyo. Ndeye kumarimba. Imba yani akasirwa namai vake. Ani? Ivhoni. Kwa iwewo muimba iyoyo amuna kuendesana kumatare? Takaendesana. Chicho wanga wakurema paimba yako? Imba yako? Changa chakunetsa mambo pamusoro. Changa chakunetsa pangwa kwakubvutwa kwezvinhu. Kubvutwa kwezvinhu zvani? Zvangu nezvake Ivhoni. Nokuti iwewe kutaurwa kuri kuitwa nhau iyi. Pane murume akanga ari waIvhoni. Akaparara. Vakasara vari muimba. Iwewe waonawo kuti mumba hamuna muri. Iwewe ukasvika ukaisa muri yako. Handizve? Aiwa ndambobvira ndakaigara imba iyo. Aiwa kana usina kugara imba iyo nhau yatiri kutonga pano inhau yekuti iwewe ambuya vako vati hausi mukwasha wavo. Wazinzwa? Tatseta parutivi titeera uchinzwa. Ambuya vati hausi mukwasha wavo. Iwewe uri mukwasha waava pamusana pekuti pane mwana waukaitisa nemwana wavo usina chawakabisa kwavari ava. Uri kupanzisa? Saka apa pane nhau iripo yekuti akabaroorera akasvika kune ava wavari kuti chivonga chikendera anzi ndiye mukwasha wavanoziva. Iwewe uri chikomba chakauya chikabarisawo kumwana weava ndio mamiriro akaita nhau iyi izvozvi. Saka iwe uri kuti chii? Dupanzwa ndonyaya ndati mumwe wangu apewo uchapupu panyaya iyo yekusvitsa pane panaida kudzigatirisa nekuti sekuru Patisoni vati havazive kuzvo. Ndopana chiramba kuti sekuru Patisoni inga ndakatouya nauyu wani ndikazodzoka kuteka chikwemura chimira chikweyeredzi. Utaurako zvese zvineUtomasi. Asika zvese zvokuti varamba kuti uyu haana pfuma yakabvisa. Kuona vangadai vakamuona. Asi zvokuti vakatambira pfuma nehanzvadzi dzavo idzi kana kutambira on behalf of hanzvadzi dzavo ipapo wazviramba. Aiwa ipapo ndavanzwa vachiramba. Ndopandatopikisa kuti sekuru vari kutonyepa ipapo. Teerera ndikutaurire mwanangu. Isisu kuchivanhu. Kana mwana ukude musikana uko muchidanana uruvanzisa muchienda kumagrocery muchitengerana motikari muchipanana zvipo muchitana sei musi waanoparara iwe usina kumbosvika kuvabereki vake uri chikomba chekunze kunyange kana waitora nasekuri wakwenda kunonwa doro kubhawa
vanokuramba vakuzive ende ndio murawo wacho. Ndipo paya paunoona pakuroora panosikwa pane zirehwa zvinotaura kuti uyu ndiye mukwasha wedu. Kana pasina chawabisa hapana, hausi mukwasha. Zvino apa pane nhau mbiri dzekuti iwe une nyaya kune mwana waukaitisa nemwana waavo. Wanzwe mwanangu? Ndubanzwa. Ava ndivo vane kodzero yokutaura. Ivana Patson vachanzvadzi dzemufi kana kuti ana baba vakabereka mwana ndivo vanokwanisa kureva pfuma yavo. Wazinzwa mwanangu? Ndubanzwa. Kana wakatenga motikari, kana wakapa vhoni zvine maringi, izo ndio love yacho. But yanga iri love isina kusvika mumusha. Saka iwewe vari right kuti vataure kuti iwewe hausi mukwasha wavo, nokuti wavo uri mukwasha nokuti wakatobarisa kudhara. Saka chako ukaripa zvavanenge vareva unenge wamukwasha wavo. Zvakaitika zvakaitika. Wazinzwa? Ndikubanzwa mama. Saka imimi mukwasha wenyu wamuri kutsvaga ndiye akabisa pfuma. Uyu anga asati abisa pfuma, uyu musungwa wenyu. Mazinzwa? Tomamiri akaita nyawiri Bunda vachukisa. Izvo hapasina Changamira vanofana kuripa kwizera kwaita tezo ratakatarisa apo takatarisa ikoko musikana sebereka uya kuno wako mwanangu, muromo unoparira unenge usingade kupara mhosva, asi zvinongoitawo zvazveni mwanangu. Teerera mwanangu, mhosva yako yawapana yekutanga ndeyekuziva kuti uri kuuya kuzopupura mukati medare rino. Mudare rino kana uchiuya unoya nechitupa chako uchida kuenda kunopupura chinovhunzwa. Zvino apa ndanga ndichida kuziva ukama hwako navhoni. Wati chii chako? Ndisisi vako. Purufu yacho inondiratidza kuti ndisisi vako ndeipi? Chiri kupi? Changu chako iwe. Chine zita rekuti chii? Uya vape chitupa vaona. Tuda kuenza tichiona turi chokwadi here une ukama nawo. Kasika kana mwanangu takudzidza foni. Okay, tako tikalo tuda tipedze nawo yapo. Ande pana muri zonya. Mike Musarurwa. Ndizo Mike Musarurwa. Ipampurisa. Puxa. Naraku. Dewa ni gap dah tu ciri. Ran. David, Right on. Death certificate. Death certificate. Dinari, ya dibuka.
Panapa bonanonzi boninhapi anonzi Lisa Mnashe Tarvinga. Lisa Mnashe Tarvinga. Maiboni na asibaba vangu inini representative kuti ndipo baba vaivhuni baba vangu vakamitisa mai vaivhuni vari headmaster pachikoro pamutekedza kunjanja kune tsamba dzaitouya kumba kwamai vangu inini yuvhoni achida mari yeschool fees ndisisi vangu takazowanana takuru tikatanga kufafudza kaina handichazivo vangu asi inini pamberi pamwari nedai ndataura topai ina handizozivoina handizozivo zvangu uye inini ndisingade kunyepa kana kuti chiro yuvhoni ane paakabvisirwa mari ndikatedzose munin'ina wake iwewe chiteerera ndozokuti shut up yakuzokuti shut up teerera iwe pamberi pedare ndopakuda kudzidzira kunyepa chiteerera mhoso yako iwe imhoso yokutanga nekuda kupa humbo anopa humbo teerera anopa humbo takubvunza paevidence yari kutipa chekutanga in your defense yapa wataura kuti uyu ihama yako patichibvunza chitupa nemazita yakasiyana ya kusiyana kwemazita kunetisira nebenefit of doubt nokuti iwe hatikuzivi watanga kumira bwemba titangisa kukuziva iwe hatigone kutaura kuti chokwadi uyo vhoni muri ndeukama asi iwewe panhau yekuda kuramba uchienda kunopinda pekuti wakanga uripo paipowa ava mari yekuti mumwe wako mukoma wako arova wakanga uripo ukati ukanhongawo futi zvino iwewe vanorodza ndaana baba unopanza ndivo varidzi vemunhu saka sekuuya kwavaita nanasisi vako ava kana vari vakoma vako ava muri chimwe chete saka kupesana kwenyu pakati penyu kuti iwewe uri kuramba bhururu wako uyu zvaari kutaura iwe uri kuti handizo iwewo zvaari kutaurawo uyu ari kuti handizo uri kunzwisisa isiso hatingagone kuti tikushandurei muve nekufunga kune uchenjeri asi ndikumbira kutaura kana ndine mwana mudiki handisi indiwanaite tu takadedzwa kumarimba paki handisi yuvhona hatibvisirwa mari kana tete vangu vazodza baba vangu vanondikukurira yuvhona hakurorwa nahwani yuvhona hakurorwa nahwani ana kuita sei haana kurorwa nahwani akarorwa kangani iwe shut up and sit down iwe wakuburitsa nhau dzisiriki icho chichaurida kuedza kutaura wonaka iwe chera listen iwewe nhau iri kutaurwa panapa iwe uri mharadziwe nokuti apa nhau yataurwa handizii kesi kwayatangira uyu chitupa wakatoreswa nani baba vangu inini vakakurira pana sekuru birth certificate wakatoreswa nababa vangu nababa wako alright vainzani baba wako vainzi Robson Zarwenga ko amai vako vainzi Tsitsi Muranda vakaenda wese kuregistry vakanokutoresa birth vari pamwe chete kana kuti Order.
Iwe wati ndiwani zita? Ndinonzivisa munhu achitarurenga kuti judgment mukati menhawi samoni riri kupi ngariverengwe amondokuti mai kumusarurwa unodiwa kudarira mambo makope nemota yekuzviti uri mukuwasha wekwagute nekwanhapi isu tisingakuzive uya neuchapupu hunoita kuti tikuzive uye nekwawakanororera handiti mavinga samoni zvari kureva apa kuda kuziva kuti mukwasha kwanhapi mhuri yekwanhapi ndiyo yauya muno mhuri yekwanhapi ndiyo yafonerwa mese muchiteerera ikataura ikati iyo Mike Musarurwa haasi mukuwasha wedu nokuti haana kutevera chivanhu kuti auye kana kuzoisa gusu kuti ndiniwo ndauya pana Ivhoni asi Mike Musarurwa naVhoni vanga vari vachizivana vakaroorana kunze zvisiri mugwara rechivanhu. Rombo rakanaka nderekuti Vhoni naMike vakazoenda kunokomborerwa mwana wavakapiwa. Mwana uyu akaberekwa naVhoni. Vabereki vaVhoni vari kutiwo uyu mukwasha akaberekesa mwana uyu hatimuzivi. Saka imimi Titi Nyandoro ramakauya muchibvunza kudare kuti muzive kuti mukwasha wenyu ndeupi, zvaenda kunovhenekwa nokunotariswa tichibvunza Musarurwa, taongorora, dare raongorora kuti hongu mukusaziva kwemurau kana kuti tsika dzedu dzechivanhu pakuroorana, pakuti uzonzi uyu mukadzi wako kana kuti iwe uzotaura kuti murume wangu, pane zvinoitwa makwara yanoteverwa. Zvino mwana akafungidzira kuti Vhoni zvaamudawo abva mubadisawo ane mwana wakewo, ana kuya nepasuo gogogoi. Saka ipapo mukwasha wenyu ndiye wamataura kuti chibvongodze Kennedy. Saka ndiye wamunonorevera, wamunopedzerana naye, uyo ave wamuri kuti akaparada aripo. Ariko. Right. Uyo ndiye mukwasha wenyu. Mazinzwa? Uyu akazodana none mwana wenyu anogona kuzove mukwasha wenyu kana abisa pfuma. Wazinza iwe? Kana wabisa pfuma wodzoka mugwara rechivanhu, then unenge wakunzi uri mukwasha. Pamusoro ndichinanga pane nyaya yadarwa wangu iri. Ivhoni uyu chii chauyu pamurimi? Ivhoni akashaika neuyu vaiva chii? Vanga vari boyfriend negirlfriend. Vakaita mwana? Vakaita mwana. Vaigara vese? Zvokugara vese handizvizivi nokuti mwana uyu aive nemurume wake. Murume wake anonzi Chibvongodze ari muMararo. Ari muMararo. Saka mwana uyu anotaura nezvake paakaita mwana aigara naye. Izvozvo handizvizivi.
sokuti nyango vana vari munhu wodhiva kuita musikadzi kune mujoni unonzi mujoni nekuti saka vanhu vanokodzora kana rakakungwara uchengetesa murume uyu nekuti nyaya yandiri kuzwangwa ndichimbonza kunaombochuchisa nyaya yenyu kwekutanga nyaya iri nyaya zviri kubva pane nyaya inini zvandauya pano handa kuenda properties act system ndauya nyaya yemukwasha handa kupinda nenyaya yemwana nyaya yevakwasha ndabuya nayo uyu boyfriend ndio ndati uya nevanhu vakaroorera uye utaure kwamama uchiti mwana waakaitisa mwana wa izvozvo handisazvizivi